Ishmael ndo paakatanga kutaura kuti vanhu vaMwari ndaona nyika itsva iri kuuya. Iri kunzi munhu umwe nemumwe anofanira kutakura mutemo. Hamuendese vana kuchikoro, vanhu hamuende kuchipatara, hamubvumidzwa kumwa mapiritsi. Ana baba vanosiya mabasa, munoita mabasa emaoko. Mwana uyu paakafa akangofa zvekungoti akarwara zuva iroro rekusununguka makuseni kuma7 by 1:30 anga atovigwa. Murume wangu aibva ati zvinotoratidza kuti muda kuramba mutemo. Itonyararesve kana musingade zvokunamata mubva pano. Aibva atovhara nyaya yobva ati uyu murume anotisvitsa. Kuchechi akati hatichanamata, hatichaungana tichinamata. Akatanga atoti hakusisina chinonzi muroti muratidzo. Zvakare hatichaungana tichinamata kana kudzimba hatichaungana hatichaita zvokunamata. Nekuti takanamata kare tamirira kupinda muCanaan. Ini handingati taive muCanaan nekuti manga musina uchi nemukaka. Chikafu maita takatonyanyoyamurika nebhinzi ratakanga tarima tabva konaro kumusha kumadziva. Asi iye Ishmael akabva ati Canaan yedu iri kusebera zvishoma nezvishoma nekuti tiri kumbobvisa varoi. Vachazosara vasiri varoi ndo inenge yanyatso yeCanaan. Mutemo wechechi iyi ndokuti kana baba vatora madzimai akawanda, kana vari vairi, same bed. Munhu seni ndairara hangu pamubhedha umwechete namai. Babawo kana vachizvikwanisa vamese muri vairi zuva iroro, kana vasingakwanisi ndizvozvo vanenge vaine munhu wani. Svondo rino iri muZimbabwe, nyika yadengendeka nekuda kwezvakaitika kunzvimbo yeNyabira, uko kune nzvimbo yepurazi ramadzibaba Ishmael avo vakuzivikanwa kunzi ndimambo Ishu, uko kwavakatora vanhu vane chitendero chavo vakati huyai kuno kuti ave muCanaan. Makwanisa imimi kuti kubva panzvimbo mupurazi raIshmael mati makaenda paplot iri panext, zvichireva here kuti zvaive nyore kana kuti zviri nyore here kuti munhu anogara mupurazi umu anokwanisa kumbobuda kunze? Hazvisi nyore. Ini ndakatotaimira murume wangu aenda kunondikumbirira mari yebhasi kuna Ishmael. Ndopandakaita sekungoita sendaenda kumba kwomwana wangu kuna Amai. Apa handina kuenda kumba kwomwana wangu, ndobva ndatopfuurira kuenda kupurazi iri. Zvichireva kuti mai havana kutozivawo kuti ndaenda kupurazi iro. Hazvisi nyore. Hazvisi nyore kubuda. Imimi manga maudzwa kunzi tiri muCanaan. Hongu. Muchikura imimi kana maimboona kana kunzwa vanhu vachita nyaya yeCanaan vanotaura kuti inyika izere huchi nemukaka. Mungati here imimi makanga muri kugara muCanaan? Ini handingati taive muCanaan nekuti manga musina huchi nemukaka. Chikafu maita takatonyanyoyamurika nebhinzi ratakanga tarima tabva konaro kumusha kumadziva. Ndo ratakararama tichidya, taishaya muriwo. Bhinzi racho taidya risina mafuta. Taingozva kuti chumuka nesapoti yako isadza pamoto manheru ndizvozvo. Taitozviona kuti asi iye Ishmael akabva ati Canaan yedu iri kusebera zvishoma nezvishoma nekuti tiri kumbobvisa varoi. Vachazosara vasiri varoi ndo inenge yanyatso yeCanaan. Ndo matauriro aiti. Asi inini ndaidhauta zvangu, asi ndakanga ndisina kunyatsozvitaurira kuti hana yangu iri kudhauta. Zvichireva kuti mimi makatiza nekuda kuti makanga mapumwa uroi. Ndakanga ndapumwa uroi, asi nedhauti yandakanga ndinayo zvakare. Ndakabva ndazvibatanidza nezvandakanga ndaudzwa zvakare kuti makasunga baba indisina mushonga. Ndakabva ndazvibatanidza nekufa zvakare kwaita vana. Zvakandiratidza kuti umwari hapasisina uye nemaitiro aiita. Akanga akuratidza kuti ane chakamugara. Mwana wenyu wekushayika uyu makapedzisira kumuona rini? Uye hapana here dzimwe nzira dzamaikwanisa kunge muchitaura nemwana wenyu kana vasukuru venyu? Nzira dzakanga dziripo dzekuti aishandisa zvake foni imwe chete nemurume wake. Pandakabuda ndichienda, ndakatanga kumbotaura naye ndichimumhoresa pafoni. Asi aiti kana murume wake ari pari manheru, murume wake ndiye atora foni. Aityika kudaira. Taitaimira kumufonera masikati. Achidaira. Akazondiudza kuti atitaure navanhu vari kunze. Atitaure navanhu vari kunze. Vanenge nake vakaramba chete vachipota vachimufonera. Nekuti ndakanga ndavaudza upenyu hwacho. Saka vaigara vachimufunga.
asaivapindura. Munin'ina wangu aiti pane munin'ina wangu akatomboshanya pamba akabva achindoda kutaura naye. Ndiye munhu wakapedzisira kutaura naye. Nderini uye imimi makapedzisira kuona mwana wenyu chiso chake rini? Ndakapedzisira kuona mwana wangu chiso chake musi wa8 Mei kukoti. Kana muchiti kukoti mamaenda kukoti kunodi? Ini pandakabva ndabuda muploti mundati ndakwenda ndanyimwa marebhasi naIshmael. Nekuti baba vachidzoka ndichidzoka kumba. Vakasvikonditi Ishmael ati handina marebhasi. Asi inini handizivi zvaiita ropa rangu. Ndainzwa richindiudza kuti aiwa ibva. Handainzwa izwi. Asi ndakatogesa makumbo ndakatadza kugesa miri. Ndobva ndangoenda kuploti ikoko ndobva ndangonoti ndokumbirawo marebhasi ekungosvika mutauni. Nekuti baba mudiki wangu wandakanga ndafonera wangu anditi imimi ndokutambira mutauni chero musina marebhasi. Saka vakabva vabvuma ndipa. Saka vandipa mari ndakabva ndangoskorongedza monaki yangu yanga ine mbatya. Asi dzimwe dzacho ndakadzishaya. Dzakangotora dzanga dzasukwana monaki ndobva ndangoti ndinirege ndibve zvakadaro. Pamairongedza murume akanga ari kupi nekuti mambotaura kuti makatiza makatanga mukuenda kunoona mwana wenyu saka makarongedza pasina ari kukuona here? Mainini wakanga aripo murume wangu akanga adzoka aivepo andiudza kuti mari zvanzi handina namambo. Ndakatorongedza chona ndikatomukumbira gumbeze rimwe chete. Gumbeze ndakashaya pekuisa ndikarisa musaga nemonaki yangu nekabheki kadika ndakapa mwana wangu gotwe wa 2013 akabata ndikabuda. Zvichira kuti makabuda mupurazi mune umwe mwana wenyu? Wandakanga ndaenda naye ugotwe. Vamwe vese vakanga varamba kuuya. Mune mwana mukomana here? Ndine vaviri. Vakomana wekutanga mukomana? Ndine vasikana vatatu wekutanga. Okay. Then kozouya mukomana wepachi4 newepechi5 newepachi6. Okay, pechi4 nepechi6 then kozouya umwe musikana ari pakati. Ari kupi musikana? Musikana uyo akanga achigara nemusikana yewe number 3. Kunouya kwakambogara mushakabvu. Akaramba kunamata. Chakapa kuti varambe kunamata vana. Ishmael vana vachitangonzisei zvikoro. Mukomana uyu akati vana venyu vakomana vapei zvipfuyo. Mumwe nemumwe mupe kana mombe yake yake. Murume wangu ndokuita saizvozvo akapa mukomana mukuru mombe yake, mukomana mudiki mombe yake. Asi mombe padzakatanga kufa pakamboita chirwere chemombe. Mombe yake yakatanga kurwara, yemudiki ndo yakabva yatanga kufa. Murume wangu aona kuti iyi yakurwara akabva akurumidza kuitengesa. Akatotengesa akamira nemwana wangu mukomana iye. Saka anoti ndakatotambidzwa mari nemunhu akatenga. Asi ndakabva ndapa mari baba vakatengesa dziri mombe 2. Yavo neye mwana wangu. Akati ndakabva ndapa baba ndikati baba vachazoziva vachandipa. Baba vapiwa, baba vakabva vaisa mari momwe havana kupa mwana. Agara nguva yakareba ndopakazoti baba mari yangu yemombe iyi ndikufunga kuti nditsvagewo basa remaoko rekuita kana mapuranga ndinodzidziswa kuveza nemukwasha kuwedza. Anova murume mwana wangu ashaya. Baba wakatanga kufonera Ishmael pakare. Vakati mambo, ndine mwana ari kungondinetsa kuti mari yangu yemombe, mari yemombe dzatakapa dziye makati chizvi. Ishmael akabva apindura tichitonzwawo. Akati kungobatisa chete kwandengoti muite kuvana. Hakusi kuti ndedzawo. Saka mwana wangu ndopa akabva ati handichada kunamata. Nekuti zvekutaurwa naIshmael ari kutinyengedza. Zvichirevere kuti mimi vana venyu kubva zvataura mambo ishu kuti vananga vachienda kuchikoro vakabva vatosiya chikoro? Hongu vakasiya chikoro. Mukomana iye akagumira grade 2. Musikana anotobvira enda kuchikoro iwo pakati neokupedzisira. Musikana wenumber 3 akanga ari mugrade 4 akagumira grade 4. Zvinokubatai sei mimi kuziya kuti upenyu hwevana tinoziva kuti upenyuka ndokunge munhu akadzidza, asi imimi vana venyu nenguva yese yamagara iyi muchiteedzera chinamato ichi vana venyu havana kudzidza? Zvinondirwadza. Pandakabuda mupurazi ndakabva ndatosvikotanga kuendesa vana vangu kuchikoro vaviri vekupedzisira. Asi ndinorwadziwa kana ndakatarisa iye mukomana mukuru akatorwa mari yemombe. Nekuti kuti achati kuenda kuchikoro takuti dai takwanisa kuti toita seku awane kosi yekuti angaite, nekuti takutoona kuti anyanyosara zvakanyanyisa kuti achaenda kuchikoro. Asi hanzvadzi yangu yakambosara chimbopote chimutsvagirawo zvaye maticha aipota chimudzidzisa. Matimi makapedzisira kuona mwana wenyu kukoti. Mungatsanangurire kuti kukoti makanga maenda kunodii uye sei mwana wenyu akauya kukoti? Mwana wangu ndabuda inini chekutanga ndopa ndinoda kupindura. Akasara achitonzi muroya abuda. Avasisira mai vako, hausina ukama nawo. Ndo vauraya mwana wako vakauraya futi mwana wamainini. Saka akasara achiudzwa bva vamuisa muhapwa vachiita kunge vanomuda.
kuti asawadzane neni. Asi nini mwana wangu ndaimuda. Ndakaramba ndakamisa pamwoyo. Nekuti kubvira chirorwa akanga achirarama upenyu hwakaoma. Murume wake akanga asingashande, ndaisona. Murume wake ndaimusonera mashoti ekupfeka. Mwana wangu hembe dzese dzaaina dzaipfeka ndini. Vana vake vose hembe dzavainadzo ndini. Ndaingovasonera. Airarama upenyu hwakaoma. Saka mwana wangu handina kukwanisa kumubvisa mumwoyo nyangwe zvazvo. Nekuti ndakaziva kuti haisi mhosva yake. Ari kuita kuudzwa mashoko asiriwo ekuti arambe inini. Saka kukoti ndozvakapa kuti vakwanise kumutora. Vaina amai nini baba vakabva vaitanga vari kumisa padhuze. Vachiti ndiwo mwana wangu chaichai. Amai yako muroyi. Bva vamuti kuzuva rekuenda kukoti bva vati naye vari vatatu kukoti. Vakamisa padhuze nawo. Kukoti kwaive nenyaya yei kwekuti mimi makauya kukoti mwana wenyu akauya nemurume wenyu? Kukoti inini zuva rekubuda Ishmael akanditumira varume vaviri vakanditevera. Asi vakanditevera vakazondibatira ndakudhuze kuda kunosvika kurodhi. Varume ava vainditevera vachimhanya. Ndichiti ndikashoka ndikaona vachitevera, indabva ndaramba ndichitofambisawo. Ndakanga ndine mudzimai wepa next plot akanga ndipa bhara nemunin'ina wake kuti aindibatsira kupusha. Vakazopedzera vaita zvekudedzera kuti madzimai tatumwa imini mirai. Sezvo ndakanga ndakuona zvangu kuti ndakudhuze nedzimba ndakabva ndamira. Asi hana yangu yairova kuti varume vari kunditevererei. Nekuti Ishmael akanga ati muroyi anenge ada kubuda ngaaita sei ngaabude. Uye anga audza baba mazwi aanga ataura. Ndozvakapoti ndibude. Saka varume vakasvika pandiri vakasvikobvunza kuti waminayo ndiani. Ndikati handina vanhu vangondibatsirawo vandasangana nawo. Zvikanzikana vakafamba zvavo. Ngavafamba. Mukadzi akabva aenda nemwana wangu. Ndikasara ndichitaura nawo ndiri ndega. Asi vakatanga kunditi mambo watiti kuteverei zvanzi mudzoke. Kureva Ishmael. Zvanzi kana musingazvizivi. Dzokai nekuti havana mweya izvinezvi. Zvanzi inguva yemufudzi. Hausi mweya mutsvene waona kuti muri muroyi, inguva yemufudzi. Ndopandakati ko kana iri nguva yemufudzi vasina mweya uroyi wacho vahuwana kupi. Zvichireva kuti kana mweya mutsvene wazodzoka pavari vanozondifonera. Wozondiudza kuti amai dzokai, ndakanga ndisina mweya. Ezvinezvo handigone kuti ndidzoke. Varume vakaramba vachindinyengetedza kuti amai dzokai nekuti hapana munhu watati tambotumwa kuti titevera anenge achibuda ndimi wokutanga. Mwari ada kukupai chinhano. Muruda kupiwa chigaro chekumusoro. Vakataura zvakawanda zvokundinyengetedza. Asi ndakatanga kunzwa hana yangu kurova. Kuti inini ndakoshei kuti varume vanyanyondinyengetedza zvakadai nekuti vakaita hwani avo vainini. Pandakazongona kuti ndipedze nyaya ndakavati alright, regai ndidzoke. Vachibva vatonditi aiwa bhegi renyu sei apo, mota yedu kana yakudzoka kuhardware paNyabira. Ino yachitora bhegi renyu imi muchidzokai. Ndobva ndati zvakanaka, ndobva vati isusu chirega tifanofamba. Hatingafambe nemi kamuri munhu womukadzi. Ndakava nangoti alright. Ndadzoka. Ndakasvika mukadzi uye wandandina yakwira, asi akasiyaudza mwana wangu mudikani wandakanga ndina akati amai vako vakanzi dzoka inga vasadzoka. Mwana wangu ndikamudza kuti anga achindinyengetedza, mwana wangu akabva atoti amai hatisadzoka. Pakare pakabva pauya mota pickup. Mwana wangu ndiye akatomisa mota iyi tichibva tangopinda mumota iyi. Tapinda mumota iyi takabva tangouya vaive ndobva vatosara vachingotarisira kuti munhu ari kuya handizivi zvakaitika kumashure. Zvichireva kuti makasiya mbatya zvenyu zvese makava machisiya. Mbatya makakwira nadzo. Monaki ndakakwira nayo. Takabva tangoisa zvinhu mupickup. Asi takadedzera munhu anga ari pamba yekuti utore bhara panga pari padhuze. Ndobva atonga achitora bhara. Ndobva tapinda mupickup bva taenda. Ndaenda ndakasvikira kumba kwomwana wangu musikana. Nekuti pane pandandasiya pekuti varume vakabva vanditi saka zvamashingisa kuti muri kuenda imi. Chekutanga toda kuziva kuti munochengetwa nani. Nekuti Mwari anokuchengetai ndiye wamakutiza muno mupurazi. Ndakavapindura ndichiti ini kubuda kwandiri kuita ndatoona kuti asi Mwari ariko Mwari womunhu wese akasika munhu wese achandichengeta ndiriko kwandendiri. Nekuda kwokuti ndabuda ndisina mhosva yandinayo handina chandakatadzira munhu. Saka Mwari vanondichengeta. Zvikanzi muri kunogara kupi? Ndopandakati ndiri kunogara kumba kwomwana wangu kuSouth Park. Ndakavanza nekuda kwokuti dai ndakati ndiri kunogara kumba kwangu kuti ainzi zvinhu zvese ndezvababa. Vaibva vatanga kuti imba iyo ndeyababa. Kose mukunogara iko. Saka ndakabva ndangoti ndiri kunogara kumba kwemwana wangu. Ichokwadiwo ini ndakabva ndangoti kuti vanhu vangazonditeeri chii chambopa kuti vandibvunze kuti mukunogara kupi.
sezvo ndati ndikunogara kumba kwemwana indirege ndiende kumwe ndiregedze kuenda uku pamwameno urongo ungazoitika. Chokwadi ndakanogara kumba kwemwana wangu munhu anga ine imba yake asi anongoshandisa ake 2 rooms, imba yake ine 4 rooms, 2 rooms akaisa maloji. Ndagara ndakaudzwa hanzvadzi yangu nawi hanzvadzi yangu yakabva yati ayo hazviita kuti murambe makagara pamba pemukwashi, chiendai kukoti munotaura kuti murume handitendere kugara pamba sezvo kuchechi kwavanonzi zvinhu zvese ndezvani ndezvababa. Chokwadi ndakaenda kukoti ndokune nawi koti ndobva yandipa tsamba kuti panyabhira vauye papa vasaini kuti mukudiwa kukoti. Ndichibva ndaita saizvozvo kukoti kwakwacho vachisaina vakatosvika ndibvunza iye murume wangu kuti imimi pamakabuda hamuna kuteerwa here nevanhu vakati dzokai. Ndikati ndakaramba kudzoka nekuti nchinamate chandichada. Ndomasiku andakakwanisa kuvapindura. Ichokwadi woti zuva rekukoti rakakwana tichibva taenda kukoti ndopa vakauya nemwana wangu kukoti kuye. Indakaendiwa nevamwe vana vesa nababa mudiki wangu wandinawo pana vakauyawo kukoti nemudzimai wavo. Mutongi wemhosva akavabvunza, akatanga abvunza ini ndikatsanangura. Akabvunza murume wangu akati kwa Amai muri kuvadzinga pamba here? Iwo baba ndopa akati handisi kuvadzinga pamba. Mutongo wemhosva ndopa akabva ati saka nyaya yenyu yapera nekuti hapana umbowo hwokuti Amai muri kudzingwa, panofanira kuve neumbowo hwokuti baba vari kukudzingai pamba kana vakudzinga, saka endai munogara pamba. Ndokubuda kwatakaita mukoti. Zvichireva kuti iko zvinezvi munogara kuimba yenyu yamakavaka musati maya kuzogara mupurazi ramambo Ishmael. Hongu ndakabva ndadzokera kumba ndobva kwemwana wangu ndikatuta zvinhu ndikabva ndauya kunogara kumba. Ichokwadi here kuti papurazi apa vana vanorodzwa vari vana vadiki? Ini ndinoti ichokwadi nekuti kana kwandiri ndozvakaitwa vangu vana vakarodzwa vari vadiki. Vana varume vanga vaina vakaita zvekunongedzwa naIshmael havatsvagane, vanoita zvekutonzi iwewe wakutopinda mumba neushu, iwewe wakutopinda vari vadiki. Ichocho ichokwadi. Kana tichiti kuroora tinoziva patsika dzedu kuti panoitwa maroro, saka vanhu zvinofamba sei kuchechi yamambo Ishmael? Kuchechi yamambo Ishmael vanoti hatibvisirane pfuma. Vana vangu vaviri hapana akatobvisirwa pfuma. Wekutanga uyu ndiye atakatambirira pfuma nekuti mutemo uyu wakanga usati watanga zvakanyanya asati ataura kuti musatambire pfuma. Ndiye wandakatambirira pfuma, mari yacho tikatorufisa imba yandiri kugara yemuto. Makazoziviswa nani imimi kuti zvoni mwana wenyu ashayika uye makaziviswa sei? Ndakaziviswa ndemuna February. Munhu akangofona ari mangwana akahaidha namba akati munozviziva here kuti mwana wenyu Hezeo aigara kupurasira kunyabhira akashaya. Ini ndakabva ndangotanga kuchema. Akakwanisa kuramba akakwanisa kutora foni kubva aramba achitaura nemunhu iye hanzvadzi yake mwana wangu mukomana achibva ati akashaya nei, achibva ngoti hanzi akatanga here abva pamiri. Saka uyu handiziva kuti akazoramba achitaura naye kuti asi ari kuti akabva ngokata asi pakataurwa zvekubva pamiri. Tinoziva isusu kuti kana pashayikwa vanhu vanoungana, munhu unobatwa maoko, hama dzako dzinouya kuzochema newe, iwewe unochema mwana wako, woviga mwana. Vamwe vanoiti kana waviga mudikani wako panoita closure. Imimi munonzwa sei kuti makazongoudzwa kuti mwana wamakatakura 9 months akashayika? Hamuna kukwanisa kuona mwana wenyu, vamwe vanoiti body viewing kuti muzive kuti mwana wangu zveshuwa arara ashayika. Zvinokubatai sei izvozvo? Zvinondibata kunyangwe nanhasi. Ndokusaka ndakaramba ndichingopa pressure zvakandipa kuti ndizoenda kwaTilda. Ndakaramba ndichipa pressure, ndine chinangwa chekuti ndinoda kuti mwana wangu afukunure. Zvikuoneka kuti mwana wangu akashaya nei nekuda kwokuti icho chakapa kuti vasambode kundizivisa kana kuzivisa mapurisa. Pane chikonzero chiripo. Ndozvakandipa pressure kuti nditsvage kuti mwana wangu chii chakaitika kuti anzi afa. Ndodzoka kuna baba munini. Makapedzira rini imimi kuva nehukama nemukoma wenyu? Inini ndinoti kubvira mukurarama kwedu inini nemukoma ukama hwaitonetsa. Taive tiri vanhu vanga vasinganzwanane,
zvichizofamba nenguva vachizenge vakunamata pakange pasina kana kunyatsowirirana chaizvo, zvinokuti ndakatombobvunzawo mukufamba kwenguva kuti muri mukoma wangu here chaiwo ndichitombobvunza vanhu kuti baba vakazvara nini, ndiwo here baba vakazvara mukoma, vanhu vachiti hongu, asi mukoma wangu munhu anotaridza kuti munhu akanga aine mwoyo wakaomarara kubva kare, chaanenge apasisa haidzoka shure. Zvichireva here kuti mukoma wenyu haana kusandurwa nechinamato, ndo unhu anga agara aine unhu ihwo, akanga ari munhu akaoma mwoyo zvakanyanya, zvokuti zvataurwa naamai guru kuti vaindirova ichokwadi. Mukoma akanga ari munhu ane hasha, zvokuti chaasimbirira ndichocho anotoita ichocho. Ko imimi kwamakaberekwa tinoziva kuti munhu wese ane dzinza kwaanobva, kuna nasekuru, kuna nambuya, maizvifambisa sei? Hamusisina ukama hwekutaura nemukoma wenyu? Mukoma wenyu akugara kunzvimbo yaanokuti imimi hamusisiri hama dzake, maizvifambisa sei? Ini nhangu handina zvandikanyanyoda kuzvitsvaga mazviri. Kuti tizoungana tiri zvatiriso inyaya yekuti mwana akanga afa, ndo chinhu chakaita kuti ndinyanyozviteera. Handina kubvira ndakada kuvatsvaga kuti mukoma sei madai, ndokuti ndaiziva kuti zvaanenge ashingirira kuita paupenyu hwake ndo zvaitobudirira. Iko zvino izvi tiri kuona kuti nhasi kuno tiri kunyabhira, mauya imimi neveukama vamuinawo, mauya kuzodii? Tiri kunzwa kuti mwana akashayika. Mai vanga vachitaura kuti akanga akabereka vana vaimusunungudza, vana ava vari kupi? Ichocho ndo chinangwa chatanyanyowira kunoku, kuti tione kuti vana vari panzvimbo ipi, uyezve vakanga painorongwa kuti mwana uyu ari kuda kufugunurwa kuti vanyatsoziva kuti mwana uyu akafanei. Saka ndo nyaya yatanga tauya kuti tione kuti vana tinogona kutora here vana tiende navo kumba, tizochemawo nevanotibatsiridza kuti vana ava vawane muchengeti, sezvo baba wacho vapinda mutsaona yetorongo yavatarisana nayo. Saka ndo zvatanga tiri kunyanyochema kuuya kwataita kuti dai tagona kubatsirika, tagona kupiwa vana, takawana kutora vana, tinenge tasunungukirwa chaizvo. Ko mukoma wenyu ari kupi? Tikunzwa muri kuti mimi baba vevana ava novamukwasha, murume wemwana wekushayika akasungwa. Ndizvo. Ko mukoma wenyu imimi? Mukoma akasungwa futi nemukwasha, nyaya dzavo dzimwe chete idzodzo. Chii chavanyanyosungirwa? Vasungirwa kushayika kwemwanasikana wenyu here yese? Hongu ndo nyaya yakanyanyomira zvakanyanya kumapurisa, nokuti mapurisa vakati tiudzei zuva ramukauya kuzoripota nyaya yenyu kuti mwana uyu akafa, asi havana kukwanisa kutipa zuva iroro. Ende mwana uyu sei akazofa achivigwa zuva iroro, hatina umboonazvo dzimwe nambo, pamwe mwana wedu akapondwa. Saka ndo zvatoda kuti tinyatsonzwisisa kuti chakauraya mwana chii. Ndokumbira kupatsetsenura zvakare ndichiwedzera pane zvataurwa naBaba Munini. Kunyabhira kwakashayikwa tsamba yavakaenda kunoripota kuti tine munhu asha aina kuwanika. Zvinova zvine question mark kwatiri isusu kuti chakapa kuti vasanoripota. Zvakare paH metro yauya, murume wangu anova baba vemushakabvu akataura paH metro kuti mwana akapiwa chikafu chine mushonga. Zvose izvozvo zvinhu zviri kutotipa pressure kuti shuwa zvakare zvinobatsiridza kuti zviite kuti vasungwe. Zvakare kusandiudza inini nekuudza hama dzavo kuti mwana ashaya, zviri kutiratidza kuti vane zvavanoziva. Mashoko amungade kutaura mama taakunopedzisa, mungade kutaura pamusoro pezvitendero. Chii chamungade kuchenjedza vamwe vari kunzoko? Imimi mararama mukati mechitendero ichochi ichi chamazobuda, chii chamungade kuchenjedza vanhu? Ine mashoko andinotaura ndokuti zvitendero hongu zvine vatungamiri vanenge varipo pamusoro tichinamata saizvozvo chitendero chaunenge wasarudza, asi usabva watora munhu iye ari pamusoro muchitendero ari kukutungamirei, kumutora makumuita kunge ndiye Mwari. Motanga imimi kutomuteera zvataura, mutoti akangondatumwa chakati, mbotanga machiongorora mochiona kuti zvinhu zviri nomo here zvinogona kuitika, nekuti mumwe anogona kuda kutotora advantage yekuda kukamai mari. Zvakafanana nekuti ndichiwedzeredza pane zvandiri kutaura, nhasi uno mukuru iye anonzi Ishmaeri akati vanhu musaende kuzvipatara, asi akanga akarwara mazuva akapfuura, asi akaiswa kuchipatara. Azvishamisa murume wangu chaichi akasungwa asi kuzviziva. Ishmaeri ane vanhu vake vashomanene vanogona kuita 3-4 vari padhuze pake zvakanyanya, vanozivana navo.
akatakurwa akaenda kuchipatara akanoporera kuchipatara. Iwo izvozvo vanenge vasingambozivi kuti anotomboendeswa kuchipatara. Ane mbaya dzake dzaari kuvaka muHarare vanenge vasingazivi. Vakavharwa. Iye ari kutoita zvinhu zvake zveupenyu hwake nemari idzodzo. Izvo zvari kuvafosa kuti tengesa imba. Kuitira kuti ari kuziva kuti mari iyi anosvika anosvikopa Ishmaeri. Iye osara asina chinhu. Iye ari kutoita zvinhu zvake. Saka kana munhu achinzi wakanyarara, chero ukanzi wakanyarara kusave kupusa. Ndozvandoda kuudza vanhu kuti kunyarara ngakusava kupusa. Iva munhu akangwara zviri nani kungwarira mudundundu mako. Panyaya yechikoro apa kwaiva madzibaba Ishmael vanotiwo vakaenda kuchikoro here kana mutoenda kuchikoro? Tinotozviziva kuti vakaenda kuchikoro. Ini ndinozviziva nei? Tichitanga kuwana stand yedu madzibaba Ishmael ava ndo vakanoapproachwa nemurume wangu kuti vatidhroere plan. Vaita zvekudhrowa maplan kuvaka. Zvakare vakatomboenda kunze cheko nyika yavakaenda ndakutokanganwa zita rayo. Vakatodzidza vane magwaro madzibaba Ishmael. Vane chikoro zvakare live pasina zvekuti vanga vakusvindi nemweya munhu yakachenjeresa. Saka madzibaba Ishmael vakabva varambodhrowa plan. Asi pane pamba pavaitambira pemwe museya iwo watainamata naye. Museya iwo ye mukomo akatori futi akatopambwa naIshmael. Pavaitambira padhuze nepamba pedu. Saka zvekuti madzibaba Ishmael vaitoziva imba yangu kubvira kare. Zvindinoona sekuti vakanga vakatozviplanira. Ndosaka vakakwanisa kudhonza murume wangu. Vakabva varangana neshamwari yavo kuti toda kumupa mudzimai uyu. Akabva amiswa sechirauro mudzimai pamberi pemurume wangu. Akabva araura murume wangu. Vari kuvavarira imba iyoyi. Saka ndinoti munhu kupanga mapameso sandiko kungwara, asi ngwara mudundundu mako kuti ukwanise kuziva kuti chiri kuitika. Zvandikutaurwa zvinhu zvinokodzera here vantu vazvikodzera. Patachitaura mataura kuti vana vadiki vacheche vaiva vachitorwa usiku vachinovigwa usiku. Imi pama muri mupurasi pakafa munhu muhombe paiunganwa here uye vanhu maiendawo here zvatinoona kuti vanhu vanounganira guva munhu achivigwa muchimuona achivigwa. Panotengwa makofini here munhu anovigwa sei? Ini chakungoziya kwatinoita chinamato ichocho munhu avigwe nekofini. Asi ndakagara mwedzi mina pamwedzi mina hapana munhu mukuru wandakaona akashaya ndiriko. Ini ndinoda kutaura chokwadi hapana akashaya ndiriko. Asi vana vadiki aiwa. Ini nemurume wangu ndinoyekwa rimwe zuva rako yakumba tatoviga mwana wadzimai wove number 2. Vakauya achinditi madzimai kumakuva kwatakaviga mwana kubvira patakaviga wedu isusu zvichienda kwazara. Makuva evana akuchatarisika vachitondiudza ini ndini amai nini anova mudzimai wavo. Asi vanhu vakuru hapana akambovigwa ndiriko. Asi profesa pana profesa akashaya. Asi ini nakashaya ndichiri nzvimbo yekumadziva. Mwana wangu mushakabvundi akanga aripo akandifonera achiti profesa vashaya. Asi airatidza kuti vakaungana zvavo. Asi airatidza kuti havana kujekeserwa kuti akafa nei profesa. Aingoti tangunzwa kuti musoro achiratidza kuti asi zvanga zvisiri so open. Asi profesa vanonzi vakanga vaswera vachikakavadzana nevadare zuva rachiro mangwana ndopa vakanzi vashaya. Vachinzi vaida kubva vakanga vakuda kubva nzvimbo iyo vachienda. Baba munini vatataura navo vanova vane mukoma anonamata chitendero ichi, baba vemwana wekuzoshaya anonzi Hazel, vati ivo makuva ari kuvigwa vanhu ava haana kutodzika zvekuti mombe kunyange dzikatotunga pasi dzinokwanisa kuburitsa kunyange mapfupa evanhu vakafa. Vaita kurudziro yekuti zvinhu zvingave zvakanaka kana hurumende ikaenda isvike papurazi vakwanise kuviga vanhu ava zvine chiremerera nekuti vanhu vari kuvigwa mumakuva asina kana kudzika. Bushaka vakashakira papurazi mwana kana ndichimuona anova mwana wemukoma wangu, mukoma wangu wekutanga mukuberekwa kwedu. Baba vaHazel ndiwo dangwe mumba menyu. Ndizvozvo chaizvo. Makaberekwa muri vangani? Takaberekwa isi takati tiri vakomana 3 nemusikana mumwe chete. Tinoziva isusu kuti kana vanhu vaberekwa nababa vamwe chete mai vamwe chete munenge mune ukama muchifambidzana. Imimi kurarama kuri kuita mukoma wenyu
nemararamiro aanga achiita nemhuri yake muchitendero chaakapinda ichi zviri kukubatai sei? Ya, zvinorwadza burikidza nekuti kana muchikura akanga asiri muchitendero ichi nguva yava ari munamata, asi kwete ichi chitendero chiripo ichi. Zvaifadza nguva yacho, asi panguva yaakanga apinda muchitendero chekwaIshumaeri akatisuma zvoshuwa kutizivisa kuti inini vanin'ina veukama, inini handisisiri mumwe wenyu burikidza nechitendero chandakupinda. Takava nemubvunzo yekumubvunza kuti kana zvadaro zvinozomisikidzwa sei pamberi apa. Zveshuwa akava ari munhu anga ane nharo kwatiri, burikidza ari munhu mukuru kwatiri, akanetsa kuti timudzore. Kana pari manje munhu akatinetsa, nazvino anongotinetsa. Kana ipo patikava takambomhangara nyaya dzedu paNyabira police station, munhu wokuti takanga tatonzwa hasha kuti tibate timborova, polisi akatozomhanya kuti nono musadaro, burikidza neshungu dzekuti tinenge tichiziva kuti mwana waamai vedu, mwana wababa vedu. Akasvika pakutaura tiri mukati mekamba kuti imimi hamusi hama dzangu, handikuzivei. Izvi aitozvitaura burikidza muine vamwe vaanonamata navo kwaIshumaeri vavo. Akatotaura kuti kana DNA yakauya nhasi, inini nemi ropa rasiyana, asi nevava tikagarisana navo vechecha ropa rafanana. Zvinhu zvakadaro izvozvo tiri munyika yedu tinoziva kuti munhu unenge une freedom yekunamata, unotenderwa kuita chitendero chaunoda, asi kana chachitendero chinozokanganisa ukama, kufunga kwenyu chii chingaitwe nevatungamiriri? Ipapo chinhu chinokosha, hurumende ndinofanira kutibatsira, nekuti hakuna chitendero chakaita sechinopindwa navaIshumaeri chinoparadza ukama, nekuti hazvigoni kuti waberekwa navo, mai vakakubereka, baba hauhadi kuvaona, ukutotaura kuti handisisina ukama kuramba baba. Asi kumachechi mazhinji anotoparidza kuti mai nababa ndio mwari wako wekutanga. Saka hatizive kuti hurumende ichinge yanzwa kudaro nekuabviswa kunoitwa vana, especially nyaya dzevana muchitendero ichocho, zviri pachidanho chekakurisisa kumabvisirwe vana nevanhukadzi varimo imomo, even nevana baba vacho, nekuti vanhu vanonoshava pfuma kunze, asi vanouya vachiita hendova zvese, kana ingava mari, kana ungava watumwa kwakati, zvese unouya uchinhingirika uchisarenda kuna mambo. Saka zvinoshungurudza zvisingaiti. Takudzokera kumwana wenyu wekushayika, akaberekwa muchiziya mukati wotiwo makorokoto mukoma ane mwana. Tataura namai guru, vataura kuti vana havana kuenda kuchikoro, vakomana umwe akatogumira grade 2, umwe grade 4, musikana akarodzwa aine 16 years. Zvinokubatai sei imimi kuti mhuri yemukoma wenyu iri kuramba upenyu hwakadaro, kuti vana vari kutokura vasina kuenda kuchikoro? Ya, zvinhu zvakatinetsa, kana namanje zvinotinetsa. Mukoma uyu mushure mekunge makore ari mumashuromo Ishumaeri asungwa, mukoma akambotiza mudunhu reHarare akanogara kumusha kwamadziva. Munhu wokuti kana tichinge tamushanyira ndonyaya dzataiti tigone kugara pasi tichitaura naye, asi chaaingotaura aitaura kuti inini kana payadha pagedha mapinda sei, nekuti ini ndakakuudzai kudhara kuti handisisiri hama yenyu. Ko vana imimi kana muchikwanisa, kana une mwana achakubvuma pano, tora unochengeta, uye kana zvanyanya kurwadza, mambo aripo, mapurisa aripo, wakasununguka kunomumangana ndisungwe. Asi sinokuona manje kuti kana pasati paitika chinhu chikuru sechiitiko chemwana ichi, haugoni kusumudza musoro kuti ndinosungisa mwana wamai vangu, ndinosungisa mwana wababa vangu. Unomboti regai tione pamwe chinamato chapinda chingava chiri right, asi tazoona kuti ezvinozvi yadorodhai, zviri nani zvazvo asungwe, nekuti kana takutarisa vana vake vavana vabvezera, vakuma 20 something, vamwe kuma 18 years, vamwe kuma 9 years. 9 years so far I think ari grade 1. 12 years anofanira kunge ari tori grade 2 kutaura kwandiri kuita. Mumwe wacho ane 17 years uya haana kuenda kuchikoro, burikidza naye mukoma. Ava vana vakatozoramba chitendero, amai havasati varamba chitendero, vana vakatotiza. Saka mavakatizira vakanotizira kumusha kwaamai, pambonochengetwa ikoko, vamwe vakaendeswa kuchikoro, asi kwete zvechikoro chekuti tingati agara padesk. Ndizvo zvongotsvagirwa mateachers acho achitichirwa pamba, but hazvina kuti tsvikiti. Isusu hama ndo zvinhu zviri kutirwadza. Gomana manje hatisi kurwadzwa kuti asungirwe munhu, nokuti tiri kutoti zveshuwa pamutemo hurumende yatibatsira, yaita basa chairo kuti mukoma wedu, ndofunga nenguva yachapinda muusungwa, patichataura naye achadzora pfungwa.
takatarisa pamagariro ari kuita vanhu kuti amakatsanangurwa imimi namai guru magariro avakanga vachiita mupurazi ramadzibaba Ishmael kuri kuti mawana mukana kune vemitemo vachange vachiita nyaya iyi chii chamunotarisira kuti chiitwe kubatsiridza vanhu vasara varimo mupurazi? Vanhu ava vana kuzvarirwa mupurazi kune vemitemo. Kana ndiri kutaura vemutemo ngavaite zvemutemo unoti vanhu ava ngavabude vadzokere kumamisha kwavakabva, nekuti muna munhu akaberekerwa munhu akaberekerwa maybe kutaura chokwadi anogona ari kuma 3-4 years. Saka kureva kuti vamwe vese vakatouya vauyi vanofanira kudzokera kunzvimbo dzavo dzavakabva. Naizvozvo kana iri hurumende ichitokwanisa vangatotaura nematransporters kuti vatotakura mhuri imwe neimwe vachinoisiya pamusha payo, kusvika pamusha ona sabhu kuti akuigira mwana wako, sabhu kuti akuigira mwana wako, ndofunga zvingajeke chaizvo. Iko zvino izvi imimi pane shungu dzenyu, mwana wenyu anova mwana wemukoma akashayika, murume wake akasungwa, mukoma wenyu akasungwa, asi mupurazi umu makasara mhuri yakaitwa naYezel nemurume wake. Imimi chii chamuri kutarisira kubatsira nacho vana kana kuti vasukuru venyu imimi? Munongozviziva nguva dzose kuti mwana kana aberekwa mumusha, angava mwana komana mwana sikana, mwana zvatinokurudzira isusu kana zvataikumbira nekuti hatisati tawana mukana iwowo ndezvekuti vana dai tapiwa, nekuti mbuya wavo varipo uye vari willing kuchengeta vana ivavo, tichivabatsira seana baba munini wavo. Mashoko amungade kutaura kune vakuru vehurumende vanoita zvemutemo, kune avo vari kuita zvechitendero, chenjedzo yamungade kupa kuvanhu, nekuti mataura imimi kuti mukoma wenyu akanga akurarama kuti zvaashanda zviri kungotorwa, chenjedzo yamunoda kupa kuvanhu? Chenjedzo yandinoda kupa kuvanhu ndeyekuti kazhinji upenyu hwatinorarama isusu usarely nekuti kana uchipinda chinamato chaunopinda wakaona angava mufundisi wofunga kuti ndiye ave Mwari, wakaona ave mambo wofunga ndiye ave Mwari. Iwe wakasikwa, akakusika ndiani kutarisa nguva nenguva, nekuti unenge usina kuzvarwa namambo Ishumaeri, haunozvarwa namufundisi. Saka chiripo ndechekuti kana uchinamata ingonamata undodzokera kumba kwako. Icho chinamato chekuti mungandokempa, vanhu vanoenda kumacampings vonoita chinamato vodzokera kudzimba dzavo. Icho chekuti munobva maitwa varanda panzvimbo yacho, ndopana mambo, ndopamakuchengetera mambo ipapo, ndopamunobuda imana baba. Kodzenyu mhuri dzichashandirwa nani kana muchiti imimi maenda kunotengesa manwiwa, maita zvivezwa, maenda kunotengesa sipo, moya musarenda mambo. Kuvana vacho vamuri kubereka imimi muri pachitsuwa ichocho vanochengetwa nani? Zvinhu zvokuti kana takatarisa vemutemo tinokumbira dai vagona kutibatsira chechi yaparara, nekuti hazvishamise kuti titi chechi kutaura hedu kwekuti ichechi nekuti inotaurwa kunzi chechi asi haisi, hakungamboti ichechi yekuti ungamisikidza kuti pana Mwari, unenge uchitokanganisa kana uchidaro, hakuna chechi yakadaro. Makatarisa imimi mungati vana vari vairarama munzvimbo iyi vane zvimwe here zvikwanisiro zvinodiwa nemwana zvavaiwana? Toziva kuti mimi sababa pamwe mukambobuda munouya makabata chinhu chekuti munoti mwana wangu ndakuigira ichi zvichida chinonaka kana chimwe chinhu. Ichokwadi, mwana wese antove nekodzero dzevana, zveshuwa tese tinawo vana. Vana vanova vari muchitsuwa chavaIshumaeri havana zvikwanisiro, nekuti kana zvichinzi ari kufanira kuwana chikwanisiro chekuti baba ndimuchanoreva kuna mambo choita 6 months chisati chavepo, ikureva kuti haasi kukwanisa kuwana chikwanisiro chinokosha kumwana, kuenda kuchikoro, kuwana zvekupfeka, kuwana chekudya nenguva. Saka kana zvinhu izvozvo pasina, uchinzi tichanoudza mambo kuti upfu hwapera, tichanoudza mambo kuti chipfekwa chabvaruka, tichanoudza mambo kuti something like avaende kuchikoro vanonzi avaende kuchikoro. Saka kureva kuti hapana zvikwanisiro zvevana, tokunonzi kuabhiswa kwevana. Saka naizvozvo hurumende ndofunga inoshambadza nguva nenguva kuti kodzero dzevana dzinokosha. Saka ipapa ndo patakuda kuona kuti hurumende ndo mukana wekuti tizive nekuona kuti ichatibatsira sei.
Amai vaHezeu ava vakazobuda mupurazi umu vachiita zvekutiza mushure mekunge vanzi muroyi vakazomboteerwa vachinyengedzwa kuti vadzokere vati ivo vakanga vachiona kuti zvinhu zvavaiitiswa zvakanga zvisingaiti. Mutemo wechechi iyi ndokuti kana baba vatora madzimai akawanda kana vari vairi same bed munorasa seni ndairara hangu pambedha umwechete namainini babawo kana vachizvikwanisa omesa muri vairi zuva iroro kana vasingakwanisi ndizvozvo vanenge vaine munhu wani. Ishmael anga ane vakadzi sefi ane vakadzi sefi zvaanoita anoita zvokuti kana munhu aine mwana muchechi ndiye anorara pasi, asi kana zvakare aine nhumbu yapa 6 months mukadzi achabvumirwa kurara nababa. Ndo mutemo waanoita kuitira kuti awane kumbosara neava vanenge vasina chavainacho. Ndo mutemo wechechi yacho zvavanoita. Asi inini ndega nokuona kuti maini nongo kanga ane shanje dzakaraudza kana kutongoti ndichingotaura nababa songo asingadi kuzona ndichitaura nemurume wangu. Ndakapedzisera takugara Nyabira kuti ndangozvirarira pasi ivo vachirara zvawo pambedha nemurume wavo. Ndakazosara ndobva ndangorara pasi ndanga ndangotonge ndisina murume. Saka ndo zvimwe zvakaita kuti hazvina kumbondinetsa kuti ndibve nzvimbo iyoyo. Ndakanga ndangoona kuti zvakafanana kubva zvakangofanana kunogara ndega zvakangofanana. Tinovimba kuti mashoko aya ari kusvika kune vanoita zvemitemo, kuti tichaona chirwirango chichaitwa kuti vanhu vakavigwa mupurazi reNyabira, purazi ramadzibaba Ishmael, vakavigwa pasina matsamba, tione makuva aya vachifukunurwa. Hatingazivi kuti vanhu vangani vakapararira munzvimbo iyi, asi zvaizenge zviri zvinhu zvakanaka kuti vanhu vavigwe zvine chiremerera, vavigwe vachizivikanwa kuti vanhu, sekutaura kwaita baba munini kuti pamwe kuchatozoitwa mass grave nekuti vanhu vanovigwa pasina chikwangwari chinoratidza kuti ndiani afira apa uye akafa rini. Vamwe vacho havatozivi kuti munhu akazvarwa rini. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe uye ngatizive kuti kunyangwe waita chitendero asi hazvireve kuti iwe usashandise pfungwa dzako.